Isa
Exodo 20 Baba verse 1. Zvino Mwari vakataura mashoko avakosa akati, ndini Jehovha Mwari wako akabvisa munyika yeIjipita muimba yeuranda. Usava naumwamwari kunze kwangu. Usazviitira mufananidzo wakavezwa, kana uri mufananidzo wechinhu chiri kudenga kumusoro, kana wechiri panyika pasi, kana wechiri mumvura pasi penyika. Usapfugamira izvozvo kana kuzvishumira, nokuti ini Jehovha Mwari wako ndiri Mwari unegodo. Ndinorova vana nokuda kwezvivi zvamadzibaba avo, kusvikira kurudzi rwechitatu rwechina rwevanondivenga, ndichiitira nyasha nezviuru zvamazana vanondida, vanochengeta mirayiro yavo. Usareva zita raJehovha Mwari wako pasina, nokuti Jehovha angarege kupa mhosva unoreva zita rake pasina. Rangarira zuva reSabata kuti urichengeterive dzvene, ubate mazuva matanhatu uite mabasa ako ose, asi zuva rechinomwe
Usabata na Jehova Mwari wako, usatongobata mabasa naro, iwe kana mwanakomana wako, kana mwanasikana wako, kana mranda wako, kana mrandakazi wako, kana zvipfuwo zvako, kana mweni wako ari maso wako. Nokuti namazuva matanhatu Jehovha wakaita nyika nepasi negungwa nezvose zviri mukati mazvo akazorava nezuva rechinomwe. Naizvozvo Jehovha akaropafadza zuva reSabata akariita dzvene. Udzawo baba vako namai vako kuti mazuva ako ave mazhinji vange vanopiwa naJehovha Mwari wako. Usauraya, usaita upombwe, usaba, usapupura wako nhema, usatyiva mai wako, usatyiva mukadzi wako, kana muranda wake, kana murandakadzi wake, kana nzombe yake, kana mbongoro yake, kana chimwe chokwako. Udzai Jehovha, udzai Jehovha. vanhu vasina kukorapwa nedziso dzenyika, vanhu vasina kukorapwa nedziso dzavanozara vagara mumba, asi kuti vanhu varambire pane
akatumwa ndiye ane mashoko aMwari. Kana tikamuteerera tinorarama. Sai ndakaona ndakataurwa nemutumwa ndichakupinda kuchechi kuti kana mukanditeerera zvakanaka munokwegura. Saka unoona vanhu vari kufamba isati yakwana, vari kufamba isati vakwegura. Inhau yekusateerera. Kuteerera kuimba naJesu ndiyo nzira kuwana rufaro muupenyu. Kuteerera kuimba naJesu ndo nzira. Saka chero vanhu tikaunganidzana tikapadzana tichiudzana togadzirana kadenga tinodadiwa towangirozi asati zvasvika. Musatadzire nyika nokuti chigere kuziviswa kuti tichazovei. Basa redu isusu nderekunamata tichisimudzira mbiri yaKristu kuti iende kumberi mberi kusorosoro kwokudenga. Muna Paulo mwazi wakaita sei? Wakatumwa neshokwadi. Ndiye akavaka design kandi ngati muvaki wechechi inoyi ndiJehovha Mwari pachake. Ndakamira muchivumo ndonzwisa kuti ndo mune vechi chechi yatenderwa yaiswa maraiti matatu ndokutanga kwechechi. Saka tadzoka kuti tivake chechi kwayakatangira ine maraiti matatu. Yakanga chechi ichitanga ndichangotangirawo pandoziva ndokanyatsoziva. Vanhu vakanga vachitangurwa namarori vazhinji vakatendekera chingwa netii vachinyengetedzwa kuti vauye muimba yani. Nyaya yakanga iripo yakanga isireti yakaita kuti titsvage zvinokwezva vanhu kuti vakurumidze kuuya. Vanhu vawanda, mutumwa anobva achidzidzisa kuti vanhu vanofanira kuti vararama upenyu hunopupurirwa neanoona kuti vanhu avakonzi vanonamata Mwari. Zvadaro vanhu vachauya senyuchi kumuzinda vachiuya muchechi yani. Saka vakuru vangu ndokumbira kuti munake mazita enyu kuti patinosvikawo mumaruwa tichiparidza tomunokomazve kwara kwatsoni aiwa hatipindi munokamufundisi hatipindi. Chechi ino haisire kwamufundisi ndiyaJesu yakapwa muranda wani anoti saka tipfuura nepapa zvidhakwa zvinomboita sopa zvisina kuona munhu wani zvinarogwa muri kuti vakadzidziswa dzidziso iyoyo. Afrika yedu hatimbodai yatoti ndinoti munasoimba hamuzi munasoimba musakwikwidzane imbai ngazvirege kubva pakunyanya kurunga kuti wakauya wakanyora nziyo dzako inoda kudzimba pinda mune dzinokwana muvhangeri kuti dzinozobuda zvakaita sei. Hatitombodzivisa vanhu kuimba imbai asi ngazvibude. Uye musanakirwe nokuimba. Zvanzi vanhu ava vanotamba nokuti vanongoziva kuti Dhavhidhi wakatamba, vanoridza nokuti vanongoziva kuti Dhavhidhi wakaita sei. Kuti chikonzero chakaita kuti aridza patsvaka, chikonzero chakaita kuti atamba vaita sei. Wakashaya dzaangashandisa kurumbidza Mwari wake. Hapana zairi wakangotamba kumaexpressa musaro wake kuti Mwari wakaita sei wakanaka. Saka musanakirwa nokuimba, batsirwai nekuimba. Musanakirwa nevhangeri, batsirwai nevhangeri.